Madokachere mabuja tauya nadzo dzanyasi zuva rochinomwe mumwedzi uno wambudzi potiri kutanda mhando yeno nyaya iri kunetsa. Jobo Sikara akasungiwa munyika yeSouth Africa, akasungiwa nokuti mmotika yaaityaira yaanga inomubi yache yagoboeka ino zvinoputika mhando yemabhambu chaiwo pakanyangariwa. Ipapa wamwe wagotoreketa kuti zvakaita kunhadzikirwa nowamwe nowasvino ZANU-PF wasingade kumuona achipfumvura. Apa arikunzi ano mumwe anga agomunyepa mazuva matanhatu apfuura kuti iwe kungwarira kubotswana ikweyo maenda nowamwe wakabereka wamwe wana chaiwo warimewo usingazivi. Ipapo wari kuringa nokutera kuti uri kuitei nokutetekera zvese zvouri kureketa. Kuno apa agoti kwaenda agonza agovhonerwa nowamwe achinzi kwaibato raKabila rikuda kumuona. Dai ari mumwe akanyumwa ipapo nokuti wachindopedza musangano iwoyo ndipo akabva wapinda mumotika wamisiwa nemapurisa. Mai. Hino mhando yekuti achaipona chere iyoyi tikaitirambei takaringa kuti zvinoperera kupi apa munyika yowatohwai. Kuno mumwe murume asungiwa kwaipa muzinda weZimbabwe paState House kwaya akatenga ada kutorera musoja pfuti ipapo achiti ndikuda kuona munangarwa. Zvii zviri kuitika. Rekai tirambe takaringa kuti zviri kuperera kupi. Tinoramba takaringa tichikunyepa imi. Douglas Monzola mutungamiriri webato reMDC agotonzi aburika mhando yaari kureketa kuti tetekerai inini ndirimwo wanhu wakaita simba ari kunhadzira nokunyora nokuverenga bombero romutemo zvakazara patakaita kopaki. Kwai ndozvimwe zvezvinhu zvatakaita kuti zvireke kugoitika zvida kuti vanhu vamunangarwa zvekuingidzira utongi hwavo kuti hupfuure pahuri izvezvi. Rekai tione. Tinoramba takaringa hedu kuti zvinoperera sei. Mugwicho waRobert Mugabe kwai aiwa apona agonzi bepa rokusungiwa yache aranzirireke kugoramba richienderera mberi. Taizviziva kakongwawo kahwe. Dai ari wokwedu unobva wabuda pachena kuti uri wokwamai nini. Ava wokwamai guru aiwa zvinoita sokunge heno mhandowe ngaitirambe zvedu takazviringa kuti zvichaenda nepapi. Takamirira kuona kupera kwayo nyaya yacho. Kanzuru yeguta roBulawayo iri kufara yareketa kuti yapuwa motika dzinosvika sere dzokutakura manyara. Kwai tadzipuwa kuti dziseenzese mwedzi 12 kuita gore ribodzi. Tapuwa nobazi rinoringa nezvokutongiwa kwematunhu. Rekai tione kuti zviri kuenda nokupi. Hino kuti Bulawayo kana ichipuwa sere kokwedu buja vanotipawo ngani. Apa kwedu kuribe kana chibodzi chinoreketiwa wakomana kana iko kumudze kana kwedu kwese paribe mhando yechinenge chireketika. Rekai tirambe zvedu tichindoshuwira kuti zviitike. Uko wamunangarwa wagototi zeki taiba uri kuita sarudzo dzokutsiwa aimirira mudare reparamende ari kumirira nzvimbo yoNkulumani kuBulawayo. Kwai zuva rochi20 mwedzi uno ndo richatogara dare riya rinoringa kuti vanhu vaunze mapepa yavo watoda kupinda. Zuva rochi20 mwedzi uri kuuya wazvita taakuda kuringana noKirisimasi. Ipapo kwai ndo pachaenda zuva rokuvhotewa racho. Rekai tigoona mhando yekuti zvinenge zvinyatsotekaira sei ipapa. Mapurisa oZimbabwe atanikiwapo kare nemumwe murendo mhanduwe warendo wavo ari kuita tusvino. Murendo uyu agotora vhidhiyo mhanduwe yozvaiitika sokureketa kwache akati munhu aitekaira neni agomisiwa nemapurisa akanzi iwewe uribe kumira panofanira kumiriwa. Iye akati ndamira
tese taizviona kuti anga amira. Kuno mapurisa aya akapinda akatenderera nesu kusvika azobhadhara kamari. Apo patanyudziwa munhu ipapo. Rekai tione, kuno mapurisa abva ati aiwa taakutoferefeta kuti chii chakaitika ipapo kubulawa ikweyo. Rekai tigoona kuti zvinopera sei, toramba takaringa. Home Tapa Investment Fund John panonetsa mangunja agoreketayo kuti kwaitaisa mamirioni 40 omari ekuAmerica kumakambani ohurumende akaita so Zupuco, NRZ, Silo Foods, Pokareno, CSC. Kwaida kuti amutsiridziwe makambani iwayo. Rekai tione kuti vanozvikona chire kana kuti kundoreketa hawo manyautsamkamwa. Makorokozano amwe makambani maduku anounga goridhe warikuita kufara hwendo huno. Kwaindo watoendesa zvikamu 45 zvogoridhe rese raendesiwa kuFidelity gore rino. Warikuita tuzvino kaiti warwere manja. Apawo izvezvi kureketa kuno kuhange kwai kuri kugayiwa magetsi churu chibodzi no bodzi wemamirioni omawati, kukaribha 500 omamirioni omawati, kuwakazvimira wegani kwai 53 omamirioni omawati, kuita pabodzipo churu chibodzi no 640 1649 megawatts pachirungu. Rekai tigofara kuti zviri kuita nani, asi chero kwedu kumagetsi kuribe mhanduwe pakanyangaritsa. Mapurisa agoti po paita tsaona yobhazi mhanduwe pamagetsi muna Bulawayo Road. Taakusvika panosangana dziva rasekwa kuwadzana nokuwadzana extension. Pakanyangariwa kwai watanhatu wakuwara ipapo wakatoendesiwa kuchipatara. Idi zvinoita kurwadza chaiko. Rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoenda. IMF yagoti aiwa upfumi hweZimbabwe huchakura kupfuura zvatakaringira, asi tiri kuramba takaringa kuti maitirwo achaita nyaya dzokutekaidzirwa kwemari anenge akamira sei, dzinenge dzichitekaidzirwa sei, zvinenge zvichitekaira sei. Ipapo ndo pachatinyepa kuti wakuru weZimbabwe vari kuda chere kuti upfumi huite zviri nani kana kuti hwii. Ticharamba hedu tichiringa. Tawanda Nyambirai gota wakomana mandiyambira idi hwii. Inini ndakumbomira zvokuti tichinje zita nokuchinja makara atinoisa pakambani yangu iro bhangi raiyo Stewart Bank riya. Kwai nokuti maramba muchireketa wakomana kuti bhangi riri maitirwo ariri kuita masvindupa. Kunorekai tione kuti logo yacho inenge yakaita sei, nekuti agoti toda kuti paite competition chaiyo mhanduwe yokutoti vanhu vanokona izvo vanoseza hwekunhadzira kuti zviningisike zvisvinu waite zvavari kuda kuitazvo tione. Rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoperera. Ipapawo ZIFA yagoti toda kuita mutambo wosahwira noAlgeria nokata. Kuno kwatoisiwa varume vabudisiwa mazita 24 vachinzi ndo vachatamba mutambo iwoyo, ndo pachasarudziwa vanenge vachitamba mutambo uyu. Taakutofunga ipapo kuti ko iye mukomana aisiwa nozuro uyu abva atoziva kutoti vanhu vari kutamba panani. Panochanja chofene apa. Rekai tirambe zvedu tichiringa kuti zvinopera sei. Iyo hurumende iri kuti kwai taakutonhadzira kutopedza izvezvi kuti nhadzira nhandare yobhora yoNational Sports Head idi hwii. Rekai tione kuti paichanzi yapera pacho kafu ichauya ichiti zvanaka chere kana kuti hwii. Ticharamba hedu takandoringa. Toringa dziri kuitika pasi rese. Wakomana kwai South Africa ndo yatora chimuti kusadhaki kusvikira mwedzi waNyamavhuvhu wegore rinouya, nokuti Madagascar yakabva yavhiringiwa pakanyangaritsapo. Ukuwo Malusi Gigaba agonza kuda kutosungiwa nonyaya yechimanja mubudu
panyaya yoTransnet, wakomana. Ini taitongora nyaya yacho, rekai tirambe takaringa kuti vanoipedza sei nyaya yacho. Uku kambani yeAirring iri kunzi yada kuingidzira mhando yenzvimbo dzainobhururuka ichibva kusanganisira kuti ibve kuLanseria ichienda kunzvimbo yoHarare nekunzvimbo yoBulawayo wachibva paLanseria ipapo. Rekai tione kuti vanozvipedza chere, vanozvikona chere, vanenge vachitekaira sei. Ndo nzvimbo dzaifanira kunge dzichiendiwa naana eyaZimbabwe kuno mapfene akabva ati aiwaba toda kuti nyika ipfumbure, rekai tiite zvatinoda izvozvo. Zvakaita kunyangariwa chaiko. Apa kuri kuburika kuti kwaipo Kagame akaramba mhando yekuti aiwa ine ndokwaidzana bana Suluhu ndomuita bamakorokota Suluhu uyu nokuti Suluhu akaponda vanhu. Ukaona shumba yakureketa kuti mbada uri kuponda vamwe, pakanyangara apa. Rekai tione hedu kuti zvinoperera kupi. Kenya yagoreketawo noTanzania ikati wakomana tiri kuziva kuti munokona muino vanhu wokwedu wari ikweyo wakauyawo wakanga wapoya kuuya koratidzira newabiyawo vanhu ivavo ngavachengeteke zvisvinu, mukareka kuvachengeta hokoyo idivhi. Rekai tione kuti zvinopera sei, wachachengeteka chere heno mhanduwemu. Sudan inokona kumboita zviri nani kureketa kuno nokutoti wari kuhwisanawa kwai wagobvumirana kuti rekai tibvumire kuti zvinhu zvinoseenzesa vanhu, mvura, zvokudya zvikone kupfuura zvichienda kubhura nokuku zvichienda nokuku. Tikati maita tuzvinu chidai mhandoita kupeta kaapfuti dzenyudzo muchibva maisa kure kutaya chaiko kuti zvivanhu vapfumbure, nokutoti mugwarashi hwekuita vanhu nopfuti idzodzo urikuita kuhwadza, ende dziri kugwarasha kunyanya waribe pfuti wanenge wanadzo aiwaba wasvinu waribe ndo wari kugwarashiwa maningi, zvinoita kuhwadza. Ko Infantino agotonzi iwewe zvauri kuita zvokuda kufadza Trump kurika dai zvakaita kureka kudando chaiko nokuti pakanyangariwa chaiko. Izvezviringitsai kamone America iri kuitamba ichiti zuva nozuva inenge ichibhomba vanhu wari mumvura dzechipasi rese. Mhanduwe pakanyangara wari kuti tiri kubhomba vanhu vari kuunza zvinodhaka zvisingabvumiwe munyika medu. Kondo muitiwo wacho chere. Rekai tigona chatinoziva gona wachewo izvozvo. Ko wakuru wagoziva kuti ukagara wakabata bhemba newe uchagwemiwa unobhemba ribodzirowo. Rekai tione hedu kwazvinoperera kuti ndokupi. Asi panyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe onau.